ndingabiswa kwa Harare ndinda mudhumeni weHarare kugadzara kucheka mayadhi. Mweya Mutsvene ukanditi usiku iwo wachagara muno wakwira kugara musha kuvatungamiriri vokunamata. Izvozvo zvikaitika mangwana kuseni ndaishanda kukampani yeSaveri diesel power standing. Kuseni kwachinjiswa mabasa ndakabiswa ndati kude pano unokonzera mastrike muno muguta. Afrika yedu sununguka vinge kuvangu chao Harare vanozviziva zvandaitwa ini. Saka ndikaya kumusha pamapa ndaigara kumusha kunjanja kumaware pakarwara munhu akanga achinamata achiedza kunamata sezve kuna amazha ravesmana. Tikabva nokurwara kwake tikaenda kuchira sauta. Basa raMwari rikatangwa. Takasvika mangwanani masikati munhu iroro rese rikaungana pakanamata. Zvino hama dzangu kutya haisi nyaya. Kutaura nhema haisi nyaya. Hongu ngaive hongu. Ini ndinotaura chokwadi chokuti vaMwazha vakaita zvakawanda zvakasimbisa mwoyo wangu kuenda vana vandakazvara handidi kuti vabhende pana Mwazha. Tina Vice Chairman wedu Bishop Sheta vana vanhu vatikoka kuno naika atese tunoziva unoziva hanzi nemutuma pomo zvaAfrica hanzi igamba rangu saka igamba rapoma zvawechinyi maAfrica yedu. Tinotenda Mwari wakatuma muranda wake Paulo Mwazha waAfrica kuzorodza vanotenda. Nhasi tauya pano pamusha wake kuti tizomukudza tichipemberera mhembero yemuranda waMwari Paulo Mwazha waAfrica kusvika kwemakore 103 tichitenda Mwari. Ndokuchibva tawana keke ratichadya pamhembero iyoyo rinonzi chirayiro chaShe. Saka tinotenda Mwari zvikuru noda kwaizvozvo. Zvino ndine urombo hwangu kuti ndikuzivisei nokuti ndinoona kuti vanhu vamwe vane dzimwe pfungwa dzavainadzo zokuti ko zvinhu zvakambira sei zvakamira sei. Ndoda kukuzivisai kuti zvinhu zvese zvamunoona zviri pane zvinde zvedu. Waya iyi yamunoona iyi nezvese zvirimo izvo uswa matanda nechi zvese ndezvedu. Nehuni dzese dzamuri kuona izvo muchitambura huni zvese ndezvaanizvi. Asi pane vadzivisi vanorwa nebasa ravani. Saka isu takaita kugona ngarara wirongera tikabva tati zvakanaka tinotevera magwaro sokuti takaita munda waMwari Paulo Mwazha waAfrica. Jesu anotiye kana munhu aida kutorera hembe yemukati omupa nebhachi. Takabvuma hedu kuva varanda panzvimbo yedu, tikabvuma kutorerwa zvedu zvese asi zviri zvedu hedu. Tikabva tanzwa ndokunonzi kudiku zvinomochenjera zvikuru mumaWhatsApp. Munofanira kuva vanhu vakachenjera nekuda kwokuti mumaWhatsApp munobuda mashoko mamwe akawandisa enhema mamwe echokwadi. Saka zvinoda kuti usefe kuti uone kuti zvinhu zvingaitika izvi.
mufoni mangu ndavita fanika semunhu anosenza paexchange nekufonirwa nevanhu vachiuza ndari kureriko here ndoshaya kuti ko unomboti ndari kura hakuna ndiano ini ndakakoka vanhu tuya muzvipemberera ini ndakakoka vanhu kandiri bishop weMidland province kai kuti uyai kakuno kuti ari kureka ani makaberekerwa muranda wamapulwa zvanga akazodzoka pabasa rese ramakatevera kwariri kai ko zvino ngagotikonesa ndiani kusvino chii chinonesa vanhu ndo zvandakadzoserwa kudenga izvi zvakaonekwa kuti nguva yanga isati yakwana saka tinotenda Mwari kudzai Jehovha. Mbambira yesu mashoma zvino isitawati taona kuti moda cheche zvakadini saka ndaunza vatungamiri vauya panapa chairman vari pano general secretary vari pano ndoda kuvaudzawo nyaya ndamboudza priesthood council kuti vedu wai munorohwa nevana manga chairman munodini mukatengesa chechi yani yavo chechi yani vanhu vada chechi ava ena vanoziva zvavanodii futi general secretary tikatengesa chechi yevana vatinorohwa nevana mazvoona ka saka tovimbika kusvika Jesu achidini chaita saizvozvo gadzira zvino zvevanhu amen gadzira zvino zvevatendi ndicharamba ndichikumbira Mwari kuti ndikugadzirire zvinodiwa nemwoyo yenyu kusvika Jesu achiuya. tarisiro inoshamisa inofadza kune nguva yakanakisisa kupfuura dzimwe dzatingasangana nadzo pamusoro penyika ino, nguva yokufara, nguva yekuyambuka kusvika kunyika yavatsvene. Tayambuka zambuko rine ndarama, vakagarira vanotida isu. Ndova rino yedu kufamba nemabhazi, isa mari kuya nzvimbo dzakafanana nezvinaizi, kuti tiwane chimwe chipo chomweya mutsvene, rimwe simba rokufamba rwendo urwu, kuti tigoyambuka zambuko rine ndarama. Hanzi vakagarira ikoko vanotida isu, hanzi ruriko rufaro Afrika yedu. Tauya pano, taungana pano,
Zvapauro mwacho Afrika zvinoshamisa. Vatungamiri takaedza vhiki mbiri tikinetsana nevaida kukonedza musangano unoyu. Tikatambura chose, tikasiya misha tikagara muHarare umu kuita vari muHarare. Asi mutuma kuoma zvaAfrica zvese aizviziva aizviona izvozvo. Africa yedu ndobva apindira. Kuoma zvaAfrica ane shamwari dzakawandisa. Dzimwe dzacho hatidzidini. Takabva tongodedzwawo rimwe zuva kunzi uyai kuno. Vamwe zvasvika 103 years tati hongu tikanzi saka mwedini tikati taida kuti pemberedza ine yakabundari kure kwacho munodini zvikanzi kunakidza kwacho zvikanzi mapurisa chimbobvai mugwagwa vanhu vaite kunonamata ani ava inikai bomwa zvaAfrica anoshamisa. Vamwe vanofunga kuti achemberi ndiye achatibidza zambuko nendaramo. Iye mbune handiye akatumwa ndiye achatibidza zambuko nechinyi nendaramo. Pano vanhu vari kure tasvika panzvimbo isingasvikwi, tasvitswa nenyasha dzani. Venga kutumwa kwaPaulo Mwazha weAfrica chikamu chechipiri. Mirai mazuva ano mudzidzisi aningachimba Paulo Mwazha weAfrica. weAfrica ndiwe mutumwa wechinomwe. Amen. Totenda zvaJesu newe touya kudenga redu Mwari wangu. Touya kudenga redu Mwari wedu. Africa yedu. Amen. Paulo Mwazha Africa yedu. Bishop wasati waendelea mbele ndakaenda nechikoro chemutumwa weiti Jefferson. Saka ndasvika ikoko manje kuma 11 vava dining room kuti vadye musitting room yavo. Saka vaingokotsira because na kazimu aiwa vasikurwara kuti varara vachingoimba
vachiverenga mavhesi kana vachimba rupiko ukazonga vachimba Paulo Mwazha weAfrica zvandorohwana achingodii udaijepo totenda zvaJesu nani shamwari yemudzidzisi atibatsira kuti tisvike panzvimbo isingasvipi inoyi ndipurezidendi wedu wenyika yeZimbabwe His Excellency President Dambuzo Emerson Mnangagwa. Tati singawi pano. Asishamwari mutumwa tatusvike papi? Sa mutumwa akangwara upfurani? Yesu. Vana vacho. Kutumwa kwa Paulo Mwazha weAfrica chikamu chechipiri chitsauko 6 page 9. Ndari kure muzodzere ipapo pachazovakwa aritari. Ndari kure chivavarira negona wapotera murwizi munashashe mugovera rachirumhanzu ugaro hwamasimba ose Africa yedu ugaro hwamasimba ose Satani anejera sakumana tisasvika pano paugaro hwamasimba ose pana vakoma Satani ane chinyi asi nyasha dzamwari tadini tiri pano pandari kuri nzvimbo dzawamasimba ose Africa yedu andei tenzi wedenga nenyika kutegwa nekari yaMwari mupenyu. Haleluya. Tegwa nekari yaMwari mupenyu. Haleluya. Muchivavarira mune palasi yemutumwa Mwazha wechinyi Africa. Tasvika pamavazha aJehovha naye panzvimbo tsvene. Saka tauya pano tinodzoka nazvo zvataya kuzodini kuzotora Africa yedu. Hatidzoki tisina. Vanorwara vaenda kumba vadini? Vanoshawa vaenda vadini? Vane zvavanoreva vanodzowana pano nokudini? Nokudini? Nokuti nguva yakanakisisa yanzizvo. Nyika yacho tichaisvika nokudini?